ndofamba ndofamba ndoshuva kunyika hanziva nababa kusase hazikufamba wendo hazikubona hanziva namai kusase kufamba wendo hazikubona hanzivi chau yavo chau yavo chau yavo chau takaungana panhamo, takaungana parufu. Shoko raMwari riri kutaurwa nemurume anonzi Jobho. Jobho ndo munhu akanyatsosangana nezvinorwadza. Ita ameni, Satani abweka. Ndiye munhu akaona yese. Ndiye akutiudza pano. Oti ndiani angadzidzisa Mwari kuziva? Ndava panofiva vanhu vanotaura taura. Amen. Maybe dai wakamuendesa kuIndia. Maybe dai wakambonoona Dr. Guramatuni. Maybe dai wakakwira naye akadai. Maybe aimboda kukushwa kushwa. Maybe aimboda kurohwa netsvimbo. Vanhu vanotaura. But shoko raMwari robva rati ndiani angadzidzisa Mwari kuziva? Amen. Ngatimbodai vana mudhara. Zoreva kuti munhu akaberekwa nemukadzi ane madays ake. Madays acho azere nemai. But pabva pataurwa mhando dzevanofa. Number 1, hanzi mumwe anofa ari fit. Yeah. Yaka. Ndopo unonzwa vanochema vachiti adyiwa neiko, adyiwa neiko nemai, afa akasimba. Kureva kuti kusimba kana kurwara haisiyo qualification yekufa. Ndite yaka kana wandizwa. Ndakamboteerera umwe mudhara achiimba akuritaya kupa kuimba achiti kunofa vatano ona varwere vachisara, kunofa vatano ona varwere vachisara, mumwe achikosora vamwe vachienda vasina kana kukosora. Kunofa vatano ona varwere. Munoziva here vanhu vegoromonzi? Vanhu vane system yekuti vakaona munhu ari kuonda sonzi akuenda. Yaka ukangosvibirira chete sonzi akubaya. Bhaibheri shoko raMwari rati vamwe vanofa vatori fit. Halo vachitodeedzerwa kunzi ibhizairo vanofa so vachifa vachinzi akati go ane bhutsu dzinorira, akati mba kupfeka nhumbi dzinobata, akazuta so ane bhutsu rudo asi anongofa. Pane ari kundinzwa zvakanaka here? Mamonya munongofa. Ita amen, Satani abweka. Ndoda kutaura ipapa pekufa. Ndava vanhu vanofunga kuti havakwalifaye kufa. Ndoda kudeclare manherano kuti kana muroyi chaiye anodi anofa bere rake rine zamu. Achiti achaita mangani 2. Baba pane rimwe, mai pane rimwe. Wogadha kudai vachienda kumba kwavanhu. Ndati muroyi anodini? Ita amen, Satani abweka. Anofa zizi rake
muchikandira kuti awande. Ukasati amen uri muroyi chokwadi. Chimboita amen Satana. Muroyi anofa. Saka roya yenyu ana mbuya. Muchiforomesa vanhu zvidhina usiku. Hovhoni yenyu ichimuka yapera. But munobaya. Chimbojunga ari patwi pako kuti unobaya. Muzita raJesu, haleluya. Mahure anofa. Achinzi murandakadzi. Shavira koirira kutambisa muno 50 makati. 50 shekarama savisi. Mahure anofa. Itakamenika na usihure. Kune vanotofa vari kuma girlfriends. Wachipurusirwa musoro saSamson. Wotonzwa kuti baba veimwe imba vakafira girlfriend. Nezvikomba zvacho zvinofa. Itakamenika na usiri suspects. Mabhinya anofa. Vane mari ipo panapa unogona kutoona kuti ava vane mari. Munhu anenge akabata iyo mvura ye50 cents iya inenge ichiita kunge $2. Achitsenga bubblegum. Achiona vari kumusha semasaskamu. Achiona vari kumusha sevanhu vasina kukwana. Achiona vari kumusha kunge vanhu vasina kunyatsoti kwesere. Ndati mbinga dzinofa. Yeah. Nevanopfeka magrasi. Izvozvo. Wachadzikisa kudai kunge vasiri kuona vanhu kuti vanoita sei. Ita ameni Satana apo. Panyika pano pane vanhu vanorarama sekunge vasingazive kuti pane kunoendwa. Akaita ngoro kwete chipipipi. Mese munomuzwisa. Nasi ndavona vamwe mai vanga vachita kunge ndo vega vane foni. Vakadai. Ndashaya kuzwa kuti ndi receptionist. Vanogashira dzimwe dzacho ndandiona kuti hapana ari kumbofona. Gare. Tatenda here tese kuti tinofa. Upenyu hwakafanana navanhu vari mubhazi. Makamboona here kuti vanhu vari mubhazi pane vane problem. Kunyanya vakagara. Vanofunga kuti vakamira masaskamu. Tiparidzeri. Unonzwa chinzi mirai zvakanaka muri kundituma nebhegi renyu. Ini mwana wenyu. Bati munhu anokanganwa kuti mumwe nemumwe ane tiketi. Ende rafu yemabhazi akamira neakagara tinobhadhara mari yakafanana. Uye nyaya yemubhazi manje hapana anodaridzwa pabhasi stop. Iyewe wega ndiwe unotodedzera kuti musandidaridza pamupopo. Ndo zvakaita life. Ane mahips anoona slender semunhu asina kukwana. Ane mota anoona anofamba netsoka seasina kukwana. Akaroorwa anoona vakarambwa sevane problem. Amen.
Yaka. Ita ameni satana bweka. Bati muimbi wekwedu kupostori. Anoti panotadzikira iwo matende panyika vadikani hauzirimusha isu tinawo kudenga ameniyo chimbo yakanaka yendinoenda tinounganidzira vanosara. Yakaya. Ndosaka muchiona mangwana patinopedza kunoradzika mutumbi vamainini kuchaunganidzwa hembe dzavo, whether aida kana kuti aisaida inogowewa, ende pakugowewa pari rafu hembe yako inogona kupuwa munhu anga asina kana basa newe. Ndiye unotonzwa achiti ko blouse riya rebrown ko dress randakaona vachiuya naro kurufu, kureva kuti zvatinounganidza ipfuma yevanosara. Nevakadzi venyu vamuri kuti vakadzi venyu kana mukamabaya mudhara ipfuma yevanosara. Apa pane munhu abayiwa. Nzvinza yako yauri kuti ndine nzvinza yangu ipfuma yevanodi. Ndosaka uchiona vadika kana pakanzi nhaka unotoona bamunini wachibwaira kuti masara pavana nokuti ipfuma yevanosara. Varume varwadziwa nevarume venyu ava madzimai, kana mukavatangira kufa ipfuma yevanodini futi. Tosara isu totora mareturn soldier tinoti Ebeneza imune madai kureva kuti usavhaira hako nokuti unozvisiya wosiyira vamwe vanhu vasina kana basa newe. Yaka zvino mubhazi manje vakamboona madyiro anoita vanhu vari mubhazi, kungodai ndipeiwo mabhanzi kunosvika paimwe basket, parimwe bus stop mabanana kunosvika pamwe sonja, kunosvika pamwe harurwa, vanodya kunge vasingaburuki. Idyai henyu vasikana but muzive kuti munoburuka. Yaka pane abetserwa era, pane abetserwa era. Ngodedzera kuti ndichaburuka. Chero mwakatanga nhasi ndaswera pano ndasvika pano na8 kuti ngatiimbei vasikana. Unotoona vamwe vari pagrupu ravo vachiti nekuti nhamo haisi kumba kwako. Ite ameni satana abweka. Unotozongoona kuti pane vanhu chikafu chaakuburwa, ndopaunonzwa kuti pane vari kumashuro. Ndatuka here. Zvinovadikani hanzi mumwe anofa aine simba rake rose, mumwe ofa mukaka uchiri mumazamu, mumwe ofa aine bhebhi rake raari kuda kuroora, mumwe ofa arima asati akohwa, mumwe ofa achiri kutambura. Kuroti chero ukatambura hazvikutadzisi kufa. Saka bheta kutoshanda kuti tidye
ndo ukafunga kuti urombo ndo unokutadzisa kufa, unofa uri murombo. Ndatukwe unongobaya zvakadini, hanzi umwe ofa asina kumbotesta rugare. But pandiitira zvakanaka pabva panzi vese ivava vanoenda pavhu rakadini, pahonye dzakadini. Ndobva ndadzidza chinhu vani kuti kudadirana kupedza nguva. Masikati ndaparidza pano ndikati munoziva kune vanhu vakandidadira mumhuri medu, ndichitambura ndiri street mother maMutare, ndiri pasi pebridge. Havana kumboziva kuti kudenga kuna Mwari. Yaka siyanai nezvekudadirana izvi, nokuti unogona kumuka wadonha. Pane vari kundinzwa here? Pane vari kundiona zvakanaka here? Ipo panapa pane vamwe varoora vasingabike, vanenge vakangomirira kuzobata maplates. Wakatozvipa level rekuti satibike panhamo. Titori navamwe vanhu vakarara mudzimba dzavo dzine madhoo asina makii, vangoti hatiende kunochema vamwe. Kudadirana kupedza nguva. Ndine vanhu vakandidadira vadikani, vachindiona hanzi ADR 6719 yakavhara road, Jeep ADR sichatsukira. Vatari pati pakoti ndione zvakanaka ivo. Mwari vanomuka vasimudza rombe. Kana paine vanhu vainzi havaite kumushandini, mbuya vangu vaida vana vevanasikana kudarika vana vevanakomana. But iye zvino izvi vavaida vacho ari John, ari kuti mafikizolo aishungurudzwa wacho ndo yaambinga. Maonero ako ngaite zvakanaka, ndatibata vanhu zvakanaka, ndatigarisana zvakanaka. Waunodadira anomuka akukubatsira. Chimboita ameni Satana apweka. Vese vanoenda muvhu rimwe chete. Ini ndakaita ndiri state chaplain ka, ndiri mufundisi wenyika. Waza pane rimwe box reunoti wakumana ibox here. Handitika richiridzirwa so imwe nyanga kuti bobi richiti wai riri box, but richidzika pa futi dzichiridzwa richidzika pa surupu dzichiitwa richidzika pa maruva achiiswa richidzika pa fragi ichidzika zvichidzika pa chibatari paruti pakoti iwo usavhaira nhema mani, ita unongodzika apa. Koitawo rimwe bhokisi raunotadza kuziva kuti iwodhiropu here yabatanidzwa, rinenge richibatwa zvakanaka so kunge primicha, kunzi munhu anodonha, but riri kudzika pa ita ameni Satana apweka. Zvorevei vana vaMwari, pane kunoendwa, but ikoko manje kwakaimbwa namaRoma kuti ndimai Maria eravo vanondirana, ndomirana niko, ndomirana Jesu. Ndimai Maria eravo vanondirana, ndomirana niko, ndomirana Jesu. Nzira imbiri vasikana zinondidana, ndomirana niko, ndomirana Jesu. Nzira imbiri vasikana zinondidana, ndomirana niko, ndomirana Jesu. Kune kunoendwa. Bhaibheri randinoverenga rinobva rati ndokubva mumwe mupfumi afa, ndokubvawo Razaro adiniwo. Handitadzoka ka
kuti mupfume anofa muchinyi anodi yakayaka. Umwe arwadziwa akati chimbondipai time ndidzokere kuvanhu vekwangu ndinovaudza kuti raramai zvakanaka nokuti kuno kwakaipa. Zvikanzi uko hauchadzokeri. Kana vakatadza kunzwa vari ikoko zvavharana. Ndatumwawo semuranda waMwari kuti ndikuudzei mama nababa kuti pane kunoendwa. Muzita raJesu amen. Muzita raJesu amen. Muzita raJesu amen. Mabatira munoita nherera. Munoita senge ini musasazoita nherera. Ndambotaura masikati ndikati kwandakatrena kwainzi moro nherera moro. Ndanditi moro nherera moro. Newewe moro nherera moro. Moro nherera moro. Batauri pati pako kuti muchava nherera rimwe zuva. Yakayaka. Yakayaka. Ya. Saka vanhu vaMwari chekutanga chandoda kuparidza zvangu. Ndiri kuda pane vari kutiparidza here? Ngatibhoisa maoko mudenga titi yakayaka. Unoziva vadikani dzimwe hondo dzatinorwisana kuno unodzishaya kuti ndedzebasa rei. Kungodai huku dzenyu dzinosvika pamba pangu. Kungodai chakadai chenyu chazodai. Kungodai chakadai chenyu chazodai. Makamboona here kuti chero vanonamata chaivo vanofawo? Vari kuti ribo shakataria vandaria vohakatere vanovhaya. Saka vanhu vaMwari number 1 tsvagai Mwari achawanikwa. Danai kwaari achiri pedyo. Vanhu vaMwari uniform iyi hakusiko kunamata. Ndatuka here? Tatukana here, tatukana here, tatukana here, tatukana here. Okutsamwa kudaro tatukana here. Okutsamwa kudaro tatukana here. Okutsamwa kudaro tatukana here. Tatukana here, tatukana tukure white. Tukure white rinogona kungosungwa nemuroyika. Ataya yakanzi FM in Zimbabwe inogona kungopfekwa nehure. Zvigaro zvekuchechi tinogona kungowanazvo but pasina kana. Maiki dzekupresent worship dzogona kungotwimbwa navanhu vanototora varume vanhu. Vati vachibata kuti mutsvene. Svika paunopinda pamberi paMwari. Svika paunonzwa kuti Mwari vataura newe. Vati mufoni make muine murume wemunhu. Kureva kuti qualification yekunamata. Ndati qualification yekunamata inonzi Mwari vanotsvaka vanomunamata. Umwela nemusopa. Mwari vanotsvaka. Sopa,
pakuti rufurwu ndaona Mwari, rufurwu ndatsiurika. Haikona kutaura unge munhu asina highway code. Kune vanhu vanotaura anonzi maga, vasingagoni kutaura zvakanaka. Munhu akangopfuma kana iwe usina hanzi akaromba. Uchazvionawo musaunoita bhasikoro. Kudai haiwa zvine basa reiko mushonga haiwa. Neniwo ndaizviita ndisandaropafadzwa kuti haiwa mushonga, but malevel paakasimuka ndakazoona kuti Mwari wanombokusimudza naye. Manherano mumwe munhu ngaasimudzwe naMwari. Manherano mumwe munhu ari kusekwa ngaasimudzwe naMwari. Manherano mumwe munhu akanzi haasimuke ngaasimuke. Akanzi irombe vanhu ngavanyadziswe. Akanzi havana chavanoita Mwari ngavazviratidze. Yes. Mukabvunza nhoroondo wepamba panapa vanogona kungotanga havanombotanga zvakadai. Zvakatanga zvakadai here? Ndimunowaziva zvakatanga zvakadai here? Asi kudenga kudenga haiwa vanobvisa munhu pachirei achienda pabhasikoro, achienda pangoro, achienda pachipipipi. Tarisa mota dzakapaka pano, unonzwa nhoroondo yaMwari. Saka ndauya kuzokusimbisa parufu rwamainini kuti zvinopera nekunamata, zvinopera nekunamata, zvinopera nekunamata, zvinopera nekunamata. Ita ameni Satana aboye pano. Panapa tiri parevival. Nokuti musikana akarara apa. Taitaura naDokas akati anga ari worshiper. Kureva kuti kurema hazviregi kurema. Asi kana zvarema noti tinoziva. Usaziva kwangu Baba. Shoko raMwari rinoti kwenguva pfupi vanhu vanombosudurukaka. Ndava istaira yavo yekusuduruka kana uchitambura. But kundezve nguva pfupi. Ita ameni Satana apoeka. Regai ndichiparidza kuna mai vangu nevaning'ina nevana vari pano. Bhaibheri shoko raMwari rinoti hakuna muyedzo wakakuwirai usina kumbowira vamwe vanhu. Ndiri kunyepa here? Pana asina kumbobata maoko here pano? Asi Mwari wakatendeka. Havatipe muyedzo wetisingakwanisi kukurira. Yaka. Pamuyedzo ipapo pane nzira yekubuda napo. But pobva panzi simba utsunge moyo. MaAnglikani obva ati mukri tu usaneta.
kugara munyika inorema. Number 1 kunamata. Ngatimbodai maoko. Number 2 kuregerera. Ngatimbodai maoko. Ndati number 1 kudini. Ndati number 1 kudini. Ndikati number 2 kudini. Regerera. Regerera vanokutatsira. Regerera. Regerera vanokutatsira. Regerera vanokutatsira. Regerera vanokutatsira. Ityanawo. Ityanawo vanokutatsira. Ityanawo. Ityanawo vanokutatsira. Vanofunga kuti zvavakataura pamusoro pedu hatizvizivi. Asi shoko raMwari rinoti itya navo. Itya navo vanokutatsira. Kurira sati. Itya navo vanokutatsira. Vane vari kuti tinotinda zvakanaka here mumboda iso maoko. Itya navo vanokutatsira. Iya. Regai nditaure kuhama nditi rufu murayiro waMwari. Chero tikaendesa kumadoctors rufu rwauya harukuzimike. Chero tikapa mishonga yerudzi rufu rwauya harukudini. But chekutanga usawanikwa uri munhu anowanza mashoko pavanhu wafirwa. Udzari pati pakoita mazvinzwa here izvi. Vanhu vakagara mumadziro umu. Unonzwa kuti vanenge vakadai kutarisa vanhu vari kupinda. Kuti ndiani wewe? Arikonda anombouya akadaiba. Ndatuka here vanhu vaMwari. Ndatuka here vanhu vaMwari. Vanhu vachipinda kudainza ndo mwana wakaita nemuchaina. Ndava tine mabooster mumaraini muno anoziva pamusoro pavanhu asi munofa. Number 2 kana tauya kuzonyaradza ngatitaurei mazwi ekudi kuti chinyarara. Nyarara Maria usacheme. Nyarara. Nyarara Maria usacheme. Nyarara. Nyarara Maria usacheme. Chinyarara. Nyarara Maria usacheme. Chinyarara. Nyarara Maria usacheme. Chinyarara. Nyarara Maria usacheme. Pane vatendeuka here? Vari kuti pano ndatendeuka. Tina ana baba vasina kana basa nevana vavo pano. Vari kuchengeta magirlfriends. Havana kana basa nevana vavo. Muchaona zvinoitwa vana ivavo naMwari. Mwari vanosumudza vana ivavo mukanyara. Itai ameni vana baba Satana apweka. Tine vanhu vanorwisanisa vanhu mumisha. Pane vandabatsira here? Mune tutete tuma agents twemakuwa. Akaenda pane vava akati mambonzwa here zvamaitwa nga. Akaenda pane vava akati yoyo mazvamaitwa nga. Rumai henyu vanhu asi muchaburuka. Ita ameni Satana apwekana. Ita ameni Satana apwekana. Zvino pane kunoendwa ndichipedzisa. Pane kunoendwa. Baba acharamba vakati denga rakamirira vanhu nerogena. Denga rakamirira vanhu koiwe hama yangu. Hama uchaenda kio. Hama silari masina ndaro. Denga raMwari. Denga rakamirira vanhu nerogena. Denga rakamirira vanhu koiwe muchaenda. Zvino ini ndasumukawo kuti mukana wekutendeuka uchipo vanhu vaMwari. Wamuri kuona pana akatombopinda mubhawa. Handisi kujoka kana ndiri kuona vamwe vachiseka.
Ndakatombopinda Mbawa Mamutare. Ndikati rakasvika riri postcard. Ndichitamba varume vevanhu vachiti huya pano. But Mwari vanotida takadaro. Kana ukada Mwari ukatendeuka zvinodi. Pana ari kuona Bhawa era. Mwari wakangoti huya mubanditi huya. Mwari newe munhu wese. Ende dzinopembera kirosi. Ana adzoka kumoza. It's not too late. Siyai zvakaipa mururame. Ndovatenga mota yake kutanga, ndovatenga yechipiri, ndovapuwa yechitatu, ndovatenga yechi4, ndovatanga kuvaka dzimba dzake. Mwamba akutanga kutocherera nherera. Vese vakamudadira, vese vakatanga kudzoka. Itse! Kodzi vanhu vanofunga kuti mutadzi haatendeuki. Kuroma kwandakambopinda kwainzi mambo hamudi kuti mutadzi afe, hamudi munoda kuti atendeuke, ararame atendeuke, mutadzi atendeuke, ararame. Vatari kuti pakoti tendeuka imani.